Dziva, Chief Engineer Mutara Elasto Mrambinda, Matsbaba Nicholas Zagaria Mutara Noza Wembada Express. Sasa mufunga senyu, unora
upete sese mufunge senyu unoranga unorova pane paunokumira mashoka apete sese mufunge senyu unorova roenda pane parinokumira echisiva mufunge shoko arifikwe parinoshedzwa roenda pane parinokumira echisiva mufunge shoko arifikwe parinoshedzwa roenda pane parinokumira Live Sound Studios International, the best music oven, Porto Uhuru. Jara masekera nekuti taderera kano yangwa Baba uya Jaras nante panga tadzi kunzi dead number 20 pa deni MK Wembada